wakanongwa iwewe kuti akuvenga mai vakakura saputseke. Finally maititi varesponda kuna Bruno Furnitures mushure mekusanzwanana pamwe chete nekunetsana. Ndakusiya muchiona video notera mondodzo zvamunofunga mucomment section. Atara zvekunongwa unotaura kuti wakanongwa iwewe kuti akuvenga mai vakakura saputseke. Ngaruwadziwe nezvinhu zvawakataura wega wanga usina kuvenga mai vako wega utaura kuti mai vako vanoroya wenhasi pakutangotaura kuti bwebwe makataura ndakanongwa. Ndiani aiziva kuti wakanongwa kana usina kundiudza? Uchifamba uchitsvinyira mai vakakuzvara uchiclaima kuti ndiri mai vako ndini ndakakuzvara. Ausiri wakataura wega kuti wakanongwa. Kangani njedza kugasana mai vako iwe uchiramba mai vakakubara uchiti wakanongwa muplastic. Imhosva yangu here. Vapa zimunhu risingatende zirombe. Uchapadona we ndikutaurire uchapadona. And then you be the last one not to tenga vangu. Tengasa zvimasonga zvako zvemakotoni. Zvemakotoni ekuperiod. Handitombokupe ibasa randakashanda. But imba yangu haichaiswe makotoni manje inoiswa China. Ndo yakurwadza. The truth must be said. Chokwadi ngachingotaurwa sezvachiri. Vanhu havasade kuhwanda chokwadi kuda kutiza chokwadi. Uchinyatsoona kuti mbuya vari kuroya, mbuya wangu vanoroya, vari kudya vana. Handiti, wodini? Woramba kuchaiwa havaroyiwa vachiroya. Kana mbuya vachiroya vanoroya, asi havazoudzwi pavanhu kuti muri muroya. Handichadi zvekuitiswa namaititi. Ukashanda namaititi vanenge vachikuitisa, vanokuita munhu wavo. Like unenge wapasi pavo, vanozononge Mwari kana kuti vapresident ivo. Zvava zvekuti hanzi ndakasimudza Bruno. Maititi havashande kuBruno Furnitures. She was just someone aiadvertisa chete. Munhu anoshanda kuBruno ndine ende kambani ndeyangu. Maititi kuti vari kuti vakandisimudza, ndaibhadhara guys. Ndaibhadhara. Hapana kusimudza kwamunondoda ndakakusimudza because ini ndaibhadhara kamadha. Ndaivapa mari day in day ende ukapinda mulife mamaititi unenge uchikumbirwa mari day in day out. Unenge uchinzi ndofunga handisi kuda kubudisa zvinhu zvakawanda because ndozotonge munhu akadhakwa maiziya. Ukapinda mulife mamaititi unenge uchikumbirwa mari day in day out.